Ndapindura rafu. Kana ndichitaura newe unondishaudha, handiti? Asi ini ndikutaura newe zvakanaka. Why you keep doing that? Mushe papi? Pawataura kuti munorambidzwa mutauni, zvakadaro zvakadaro, why do you do that? Aiwa, ndaichitokuudza nekuti zvinoshamisa yekuti wandiona kana wandiona. Saka what? Saka unondipindureka rafu. Ini I'm taking to maire, ndakuona pakati pakati. What's wrong? Then say munorambidzwa mutauni, iwe ndakubvunza why do you uchindipindura nerafu, maingozi? Saka unga ufungei? Ndo zvandiri kubvunza kuti iwewe unondipindura nerafu sei, ndiri murume wako iwe? Iwe hautaure rafu. Akatanga rafu ndiani? Handina kutanga rafu. Ndakabvunza kuti why wanonoka, mainkosi, iwe ukatanga kupengereka. Ndakakuudza kuti ndaudza vana, ukati chii? Akatanga Ndikati unoudza inini, respect me, ndini murume wako. Ipo chero ndikasakuudza, ndikaudza vanhu vari kumba ivavo vakakosha, ndenchiita kuti vasapanike kuti ndanonoka neye. Hazvina basa. Iwo kana usipo, am in charge of the house, saka nyangwe I mean- ndikanonoka, ndakaudza mwana wangu kuti am late because of ABC and oona ndichiya nezvinhu zvacho, what's wrong about it? I have to know where you are, mainkosi, unozvinzwa? Akaziva, hazvina basa. Iyo ndoziva kwaunenge uri everyday. Zvine basa. You are a married woman, hauzvitongi, maire. You are staying someone at a house with somebody. Wakandikandagore iwewe, ukataura kuti hazvina basa neni, ukati ndiri hure, saka Ndati izwa, mainkosi. ndohupi umarried wautaura? Ndohupi? Chindiexplaina umarried wako. Kana usingatidi kamurume, unotaura kuti hauchadi murume, woenda. Handidzingwe kapamba, mundepangu. Handikudzingi, asi ndati unondiudza kuti baba rei, handichakuda, handakuenda, so that ndoziva kuti handisina mukadzi. Asi kana ndaudza vana ka, ndikaudza vana vangu kuti guys, ndiri kuuya, ndiri kutora chakati, what's wrong about it? Ndo zvandiri kukubvunza kuti vana vandakaudza havasi vanhu here? Iwe wakandipindura rafu, mairei. Ndakakuti ukanditi ndezvako. Wakangoita missed calls, handiti? Ukashauda meseji yako ndinayo. Handina kushaudha, ndakanyora. Pindure rafu kwauri, ndiwanga watanga kundiudza kuti respect me, he, uri kuenda kumba nguvai? Ndikati ko ndakudherera papi? Wakandipindura zvinondibhowa pamameseji ako. Ini I was talking to you nicely. Wataura rafu yako yekutanga yawakatanga kutexta, ndiwe wakatanga kutexta rafu, babangosi. Ndikakuziva kuti nditaurai neni semunhu mukuru, ende muzive kuti ndiri ani. Musandioneseka mwana, handisi Ryan. Ndotoona muchirespecta Ryan than me. Inini mutondiona kunge kachild kenyu, kamwana kadiki. Ndosaka ndakaenda kunokutorerai mapepa kukoti, nekuti munondiona sestupid, handifunge. Handina kuona sestupid, maingozi. Iwe ndionondiona sestupid, we zvinondidherera. Stop kundidherera ikoko. Handimbodherera munhu ini. Iwe ndowakakonzera kudhererwa, iwe. Unondidherera, unondidherera. Ita order, mukadziwe. Uri mukadzi mukuru. Handitonoda kusvika wakundirespecta iwewe. Iwe ndiwe unofanira kuita zvandoda, bo ndiri murume wako. Zvaunoda, shamwari, forget and smile. Kana wafunga, ita zva Ndo dambudziko rako. Forget and smile, handiite. Iwe kana wakuda kuita zvaunoda, maingozi, chindisiya pamba pangu. Pamba ndepangu ipo paya, ndosaka ndine rumu yangu, youne yako. Ipo paya ndopandistori. Iwe kana usingachindidi, ndoziva kuti ini handisina mukadzi pamba. Tell me. Mukadzi, asi wanga usingazivi kuti hauna mukadzi? Unaye mukadzi. Handizvizivi, ndoziva ndakaroora mukadzi akuita noise. Ndakaroora mukadzi akuita nharo, ende ndochati chinomuita nharo kwandiri changa asingaiti. Kana uchindiprovoka, ndinodzita kusvika iwe wapeta muswe, ndichakurespect. Handipeti muswe, mainkosi. Handikurespect, ende forget. Alright, kana usingandirespekti, chita kuti baba rei, ndakubva pano, wondisiya. Bva ubve iwewe, ndondobva ina, undiudze izvozvo, ende Ndinokuudza. Pamba ipapo handibve. Unotondibvisa wandipa pisi yemba iyoyo, handibve ipapo. Ndipei mari yangu yemba iyoyo, ndibve. Iwe ndiwe unoitikonzeresa izvi. Ndakambokonzeresa here? Wakakonzeresa zvakawandisa, don't. Zvepi? Zvipi? Zvaunoita. Zvipi? Ndoda kuziva kuti ini handisina mukadzi. Taura kuti ini handisina mukadzi, ndoziva kuti handisina mukadzi. Wakakanda gupuro ukati haundidi, handidi. Kana ndisina mukadzi, wondiudza, wondiudza kuti handisina mukadzi. Mukadzi unaye, unaye kupi? Ehe, iwe uchiri pamba, ndine mapepa newe, saka uchiri mukadzi. Tiri mahousemates tese, tiri varidzi vemba, ndosaka ndiripo. Chero kukoti zvakanzi ndinotopagara kusvika ndazvandoda. Kana iwewe uchinzwa kuti inini ndokudherera, enda unotsvaga anoita. Ende inini kana ndichikudherera ka, enda unotsvaga anokuitira, wobva pamba pangu. Anenge Inini? Anenge abayiwa ngaabude, ini Inini? papabve, ende handi. Iwe mairei, inzwa maingozi, dambudziko rako nderekuti unoda kunditonga. Eri kusvika wakundirespecta kana Unoda kunditonga. Handikurespecte, forget. Ndiri kuramba kutongwa newe. Manje kuti handitongwe newe, handidi. Handisi. Iwewe usanditonga, mainkosi. Hazvibvumirwe nepasi peupenyu kuti unditonge iwewe. Ndozvandiri kuramba izvozvo. Kana Izvozvo ndiri kuramba kuti mainkosi haunditongi. Kana inini haunditonga, haundiudze zvaunoda, haungotauri zvaunoda kunge ndiri mwana wako. Handisi mwana wako. Handinambotaura zvandoda. Ndakabvunza zvakanaka. My language is good. I'm talking to you nicely. Kubvira kudhara wakatombondituka hure vana varipo. Iwe wozive zvaunotaura, ndinokuziva. Wakandituka vana Jona varipo wese vanondipupurira, wanzwa? Wakandituka, saka hure. Iwewe, understand me, mainkosi. You are a married woman. Babangosi, mukangotaura kwandiri ka, mukanditsvaga zvokuda kundinyangira muchifunga kuti hamene zvamunowana, manje munozvishaya. Kukunyangira? Zvamunofunga izvozvo munozvishaya. Muchida kundifeyafeya kuvana, munotadza kungondibvunza here kuti, "Ah, ndeipi yako?" Asi wanonoka mushe mushe, wai kundituka kuti hanzi, "Hei iwewe, unondidherera. Hei iwewe, uri kubva kupi nguva inei?" Ko kana ndakati ndaudza Rei, Rei ane 28 years, is an adult. Ndakamuti, "Rei, ndiri kuuya, ndiri kucollecta ABCD pabhazi. What's wrong?" Ende chinhu chacho ndinacho, endonitasa kumba, hakuna sagara chere randaicollecta rororo. Saka chinokurwadza iwewe chii kuti nekuti handida kungoudza iwewe izvi? Mainkosi, wakanditaura rough, uruzvinzwa? Ndakataura newe, ukatanga kupopota. I was asking you, Mare, why are you late? Tokuudzai rough iyoyo, ndichakuudzai kusvika manaka marega kunditaurira rough off. Handinaki, Maire. Iwe ndiwe dambudziko. You are not listening. Zvauri kuita. Handitomboteereri zvakadaro, handiteereri. Ende usambondiudzire zvaunoda, ende usafunga ndinotombokutya. Handitombokutye. Oh, indotya iwe manje. Ende kusvika wandirespecta iwewe, iwe Iwewe kana ndotya. Mai vevana vako, ndichakurespecta sababa vevana vangu. Ndakarega kurespecta rini? Kudaro simukatenzani, ende ndo yandiri, ende handiregedzi, handimboiregedzi. Kuita sei? Simukatenzani yacho ndoiita kusvika wakuziva kuti when you talk to me, you talk to mai vevana vako three. Ndakazvara three important kids, beautiful kids. Saka You are misbehaving, my boss. Anyhow, iwewe wofunga kuti inini ndicharamba ndakazvityora ndichikurespecta, iwe You are misbehaving. Murume atauri zvautaura izvi. Usingandirespecte. Handitombokurespecte, uzvizive, ende handitombo. Kana usingadi undipa respect, Handikurespectera kudai sona. Ita zvaunoti uri kugona. Airtime yangu yakukata. Vari pasi, ndobheja namai vako vari pasi ivavo vanobheja navo. Ini handikurespecte kusvika wandirespecta. Imi zvamaita kuda kumba kwenyu, Airtime yangu yakukata. Nezvekumba kwenyu izvozvo Handinoita airtime. zvekuti vana vevanhu ravo zvinoita mukoma wako nababa vako. Ndirespecte mukadzi, Maire. Hauna Dzinza matende. renyu ndezvekudzinza kwenyu, ina handitwe iyoyo. Ene ina handiyeri, handiyeri shumba. Baba, handisina airtime. Nderamohanditwe Handina airtime. handitwe izvozvo kusvika Madam, wakutaura neni.